zuva iri ndinori koshesa zvakanyanya nokuti madzimai takarecognizewo kuti tive nezuva rokupemberera zuva ramadzimai. Ndiri chirikadzi ndakaroorwa nemurume wangu 1973 anga ari mupurisa mari yacho yaive shoma asi taikwanisa kurarama. Murume wangu afa handina kumira ndakachema kwenguva diki asi ndakaramba ndakuenderera mberi pakutanga zvakandinetsa asi nguva ichifamba ndakaona kuti aiwasha ndikaramba ndichifunga ndinozokonzeresa zvirwere zvakawanda ndikazofunga kuti aiwa inini ndofanira kuita zvekusona ndaifarira zvokusona ndaifarira kuona vanhu vakapfeka zvakanaka saka ndakafunga kuti kuregista kambani kwakanaka ndokubva ndaiti Letitia Fashions semuafricani mukadzi wechivanhu tofanira kungopfe kufarira zvinhu zvedu zvechiafricani.